Nina muponesi ano shamisa, ano ni shamisa ini, ano ni wiga mubakore nombo, kunenzi zidero faro, ano ni wiga mubakore nombo, rino visa nyota yese. Awiga upenyu murura wake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini. Dina muponesi ano shamisa, ano reruta mitoro, anondimisa ndizoteneki, diye anondipa simba, anondiwiga mubakore dombo, rino visa nyota yese. Awiga upenyu murura wake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini. Nguatese anondikomorera, ndozanzwa nembiri yake. Mbiri kuna mwari ndomuimbira, ndiye mununuri wangu. Anondiwiga mubakore dombo, rino visa nyota yese. Awiga upenyu murura wake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini. Kutinda feka mbiri ndozo kwira, tokumba naye makore. Ruponeso rudo runo shamisa, toimba tese kulenga. Kutinda feka mbiri ndozo kwira, tokumba naye makore. Ruponeso rudo runo shamisa, toimba tese kulenga. Anondiwiga mubakore dombo, rino visa nyota yese. Awiga upenyu murura wake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini. Anondiwiga mubakore dombo, rino visa nyota yese. Awiga upenyu murura wake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini. Anondifukiza ini. Anondifukiza ini. Anondifukiza ini. Domutewera kweseko, ndatizako musimbira, ondotondera konifira, pamchinjiko we Calvary, Jesu andi tungamira, edemo rwendo rwesengo watese, Jesu harishama, shamweri dinotondera Calvary, no farira otemo wake, no dodande tungamire, rodor wake wakanaka, irara ereswa pa Calvary, Jesu
Jesu wanditungamira ine murwendo rwese ngowatese Jesu ari shamwari ine ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ini ndofarana Kristu Petro ndosimbira ndichaona iyo shamwari pa Kalvari iye Jesu wanditungamira ine murwendo rwese ngowatese Jesu ari shamwari ine ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ini ndofarana Kristu Petro ndosimbira ndichaona iyo shamwari pa Kalvari iye Jesu wanditungamira ine murwendo rwese ngowatese Jesu ari shamwari ine ndinotondera Kalvari ungatore akapasi nerufaro raro rwese asindire angu Jesu anogara narini tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu anondinyaradza mweya naye ndinozoimba tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu ndione kufara kwake kondifadza munzira tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara ndimuone tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Toda kufara nekutenda kuti Mwari watiunza zvekare kuzonzwa shoko rake tiri mukati medzimba, zvisingarevi kuti rudo rwedu nehama neshamwari rwapera, chimiro chine nyika. Asi shoko raMwari risina maboundaries, risina magedhe, risina chii,
rine nzira yekufamba nemumhepo. Saka ndinoidi kuti pamuri ipapo panguva dzino Mwari vachatiatsira kupinda mukati meshoko, tidzidze zvinotsvakira mweya yedu kuponeswa. Zvinokosha kuva neattitude yekuteerera vhangeri, attitude yekuteerera nekunzwa, kutevera muparidzi vanonyora manotsi vachinyora for the purposes yekuzora. Panguva ino iyi tine nyaya yandingati ndo pamusoro pedzese ndo nyaya. Ndaipa title yekuti iyo Zano Reruponeso, stages ezano Reruponeso, or the stages in the plan of salvation. And the stages aya atichadzidza nawo sekurongwa kwaakaita mubhaibheri. Anokwana kuita 7 stages. Ndo patoda kutarisa mukati mezuva ranhasi. Tichaverengerwa vhesi inotivhurira the plan of salvation. Ibhuku raJohn chapter 3 verse 16. Muverengi achativerengera, ngatiteererei. Verse 16. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro, kuti wakapa mwanakomana wake akaberekwa mumwe woga, kuti ani naani unotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Mwari wakomberere kurengwa kweshoko. Ngatidzore uso wedu tinamate. Baba vari kudenga, tinofara panguva ino yekuteerera shoko renyu ratinoita zvakanaka kana tichiriteerera. Apo taakurizarura tinokumbira kurayirwa nekudzidziswa nemweya wenyu mutsvene, nekumiswa panzvimbo yatinogona kukunzwai nekurarama sezvamunoda, muzita raJesu, amen. Hanzi nebhaibheri, Mwari wakada nyika nekudaro kuti akaipa kumwanakomana wake akaberekwa ari mumwe woga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Teerera munhu waMwari, pane zvinhu zviri pavhesi iyi zvinoda iwe neni kucherekedza. Number 1, izwi rekuti Mwari. That introduction yezita rekuti Mwari calls for the attention yemunhu wese kuti pave nekunyarara nekuteerera kana pataurwa zita rekuti Mwari. Number 2, pari kunzi Mwari wakada nyika. Iyoyo, that's point number 2 yaunofanira kuteerera. Point iri kutaurwa yekuti Mwari akada nyika, zvazvinotaura ndezvekuti iwewe neni tiri vanhu zvisikwa zvakadiwa naMwari, nezvese zvakasikwa. Augere naye, newakavakirana naye, nane mugano neminda yako. Iyeye munhu akadiwa naMwari. Point inotevera, pane zvakaitwa naMwari kuratidza rudo rwacho. Hanzi akapa mwanakomana wake akaberekwa ari oga. Now that does not mean kuti iko Jesu pamimba yakamubereka aive 1, but it means uyu Jesu ndewe rudzi rwake rusina kufanana nevamwe, nemhaka yekuti even as we know pakuberekwa kwake nakuberekwa mai nababa vasangana, akaberekwa nemhandara. Zvikanzi chikonzero chaive chekuti iko ani nani anotenda kuna Jesu ave neupenyu husingaperi. Praise God. Saka ndo first verse yatiri kutarisa, iri kutsanangura in summary, the executive summary of God's love of the plan of salvation is embedded in John 3 verse 16. Mwari wakada nyika zvakadaro akaipa kumwanakomana kuti ani nani wese anotenda kwaari asafe asi ave neupenyu husingaperi. That's the dissertation
That's the thesis yezano reruponeso ndo pairi ipapo. Ngatisiyei papapo. Now ndakutsanangura stages as they come from John 3 verse 16. Saka stage number 1 kana tatanga neizwi rekuti Mwari, stage number 1 pa 7 stages eruponeso 7 zvazviri kureva zvekuti kune stage 1 2 3 up to 7. Stage number 1 kana yakatangwa naMwari, it means yakatangwa nyika ino isati yavapo, nekuti Mwari haana kuzomuka vanhu vatadza, iwe neni tatadza. Pane masinners akagadzira stage plan yeruponeso, I mean nyika ino isati yavepo. Therefore stage number 1 is the planning stage. Is the planning stage. Ndo stage iri kunzi Mwari, ndo stage iri kunzi akada, stage inotanga kutarisa Mwari nerudo rwake. Therefore there is no plan of salvation, there is no salvation without God's love. Everything is embedded, zvakapfekerwa murudo rwaMwari. Zvese zvanoita Mwari zvinoitwa nerudo rwake, whether aita chanza chakatandavara kana neseri kwechanza, kwese tinoverenga rudo rwaMwari pakurarama kwevanhu, pazvisikwa, pamaitiro aMwari. We read God's love. That's stage number 1. Hativerenzwei kuti zveshuwa stage yakaitika nyika isati yavapo. VaEfeso chapter 1, VaEfeso chapter 1 verse 4 na 5. Tiverengerei. Verse 4. Yes. Sezvakatitsanangura maari nyika isati yavambwa, Right. kuti tive vatsvene vasine mhosva pamberi pake murudo. 5. Akatitemera kare kuti naJesu Kristu tive vanakomana vake, sezvakafadzwa pakuda kwake. Pari kunzi panapa na Paul ndiye ari kutaura nyaya iri panapa. Zvikanzi sezvo akatisarudza kare nyika ino isati yavapo. That's a point. Nobva panzi kuti tive vatsvene vasine gwapa murudo rwake. Saizvozvo akatitemera kare kuti tinzi vana vaMwari muna Jesu Kristu. Saka Paul ari kuisa pachena zano reruponeso rakagadzigwa nyika ino isati yavapo. Zvikanzi kare nyika isati yavapo iye akatisarudza. Praise God. Kureva kuti tichiri mumimba, right? Tichiri mumimba dzana mai takafanoverengwa kuti tive vana vaMwari. Unobuda mudumbu ramai vako wakaverengwa kusaidhi revana vaMwari. Whether uri mwana wemuroi kana wei, as long uri munhu wakazvarirwa muchechi kana pan'anga, unobuda mudumbu ramai wakaverengwa kusaidhi revana vaMwari, kuti uve mutsvene asina gwapa. Mwari wekudenga ngaatendwe. Mateo 25 verse 41 inoti pazuva rekupedzisira, apo Mwari akupedza basa iri, anofanira kuchiti vakarurama kurudyi, vasina kururama kuruboshwe. Bhaibheri rinoti iro achati kune vari kuruboshwe, endai imi, endai mugomba remoto rakagadzirirwa Satani kana kuti Diablos nevatumwa vake. Now pane point ndeyekuti moto wegehena hauna kugadzirirwa vanhu,
wakagadzirirwa diablos nevatumwa vake, kureva kuti muzano raMwari hamuna Mwari achironga vanhu vaifanira kuenda kugehena. Izvozvo hapana. Muzano raMwari vanhu vese vakaverengwa kusaidi revachaponeswa. Ndokwakaverengwa vanhu. Ndati hazvina basa wakazvaigwa mutoileti kana mundege kana muhotera kana mumaternity ward. Hazvina basa wakazvarirwa kumunda, mimba yakabvujuka, mai vari pabadza. Izvozvo hazvina basa. Chinokosha ndechekuti pawakabuda mudumbu iroro wakanga wakaverengwa kusaidi revana vaMwari. That is what the Bible is saying. Saka tinoona kuti Mwari achati kuimimi ndokuisai kupi vakaipa imi, chiendai kuna diablos nemoto uyu wandakamugadzirira. Because kwakusina kugadzirirwa moto wokupisa vanhu. God never prepared a Gehenna for human beings. Akagadzirira Satan ngoro dzake. Tinzwe Zekaria 6 verse 13 tuerengere ipapo. Verse 13. Yes. Ndiye uchavaka temberi yaJehovha. Right? Iye uchava noumambo uye uchagara pachigaro chake achibata ushe. Uchava nomuprista pachigaro chake choushe. Rangano yorugare ichava pakati pavo ivo vaviri. This Zekaria ari kutaura ari kuti pana iyeyu ari kutaurwa ari kunzi iyeyu ndiye hanzi naJohn. Mwari wakada akatipa iye ari mwanakomana wake. Ndiye hanzi naPaul. Takaberekwa, takaverengwa muna Kristu kuti tive vana vaMwari. Ndiye ari kunzi naZekaria. Iyeyu achavaka temberi, iyeyu achagara pachigaro, iyeyu achava muprista. Rangano yorugare ichava pakati pake nababa vake kuti varangane ruponeso rwakoneni. Kana uchitarisa mazwi echirungu anoti the council of peace. Ndo inonzi rangano yorugare, the council. Nasi council yagara, nasi dare ragara. Tiri kuti isu nyika ino isati yasikwa, council iyi, dare iri, vakuru ava vakagara pasi vakarangana. Rangano yavo inonzi rangano yorugare, the council of peace. Kureva kuti zvaibudamo murangano iyi rugare pakati pangu newe. Ndosaka Jesu achinzi naIsaya takazvarigwa mwanakomana, iye achanzi gota anoshamisa, baba kusingaperi, Mwari wamasimba, muchinda werugare. Ndosaka Jesu achiti iye ini ndinokupai rugare runokunda zvese. Saka dare rakagarira nyaya iyi rakaplana zano reruponeso rinonzi the council of peace. But imwe verse iri kuna Mabasa chapter 2 verse 23, Peter achitaura paPentecost anoti iye nokuti the predeterminate council payakagara yakaronga kuti zvibude nemaitiro aya, mwanakomana waMwari aiswe mumaoko evavengi vaMwari, iye agomumutsa nezuva retatu. The predeterminate council anototi iye by the foreknowledge of God, zvakaitwa nekuziva kwaMwari zviri mberi. In other words, Mwari anoziva the end from the beginning. That's how God plans. Haaplani na zvimwe, haaplani na kana zvaita, haaplani na maybe zvichaita. Mwari anoplana neforeknowledge, because God knows the end from the beginning. Pane point yandoda kuti nditwasanudze ingasara vazhinji vane mibvunzo nayo. Pane mazwi mairi, rega ndimataure nechirungu. Rimwe rinoti predestination,
rimwe rinoti foreknowledge. Mazwi mairi. Predestination, kuronga kuti ndoda kuti James asingada achida upenyu hwake hwese ndehwekupfeka hembe dzeblack. Whether aenda kwaEdgars, whether vakangoziva kuti ndiJames vanomupa hembe dzeblack. That's a predestination. Zvatemegwa kuti zvidaro. Unongoona upenyu hwako huri hwehembe dzeblack. But foreknowledge haidaro. Foreknowledge kuziva kuti James achadecida kupfeka hembe dzeblack. Kuziva hazvirevi kuti ndadecida. No. Kuziva kuti munhu uyu achaita zvakati, achafunga izvi, asi ndisiri ini ndakonzeresa kufunga kwake. That's foreknowledge. But predestination inorongera munhu yomuita serobot, achida asingadi, igreen amber red ndo maitiro azvo. That's predestination. Saka panapa pari kuti ipo chinhu chakapredestinatwa naMwari ndechekuti vanhu vave vana vaMwari. That is what God predestinated. Number 2, chakapredestinata ndechekudestroya chitema. Whether chitema chauya nenzira ipi, sin must be destroyed. That's predestination. Number 3, akapredestinata kudestroya rufu. Ndosaka Paul achiti muvengi wekupedzisira achaparadzwa rufu. Finally, God has predestinated to destroy the devil, the mother of sin, the father of sin. Hunde yezvivi inofanira kudzugwa, yopiswa, koraramiwa norugare nokusingaperi. Asi Mwari kana zvazve choice yevanhu haapindiri muchoice dzavanhu. Mwari haadaro. Saka ndati pawakaberekwa, wakatoberekwa uri kusaidhi revakaponeswa, nekukura nekufamba kwenguva, you make a decision. Wosarudza kusanamata Mwari. Imwe of course haizi mhosva yako pese. Wakazvarwa muenvironment iri atheistic in nature. Wakazvarwa muenvironment yezvidhoma nezvitokoroshi. Wakazvarwa muenvironment yekurengana nezita rinonzi Jesu. Asi kunyange zvakadaro, because ndiMwari, God does all things that he can. Kuti kwekupedzisira, nyange wakazvarwa musituation iyoyo, pfungwa dzako dzichiri kushanda, unozoona kuti Mwari ari right. Saka stage number 1 was the planning stage yekuronga zano reruponeso. Stage yakaitwa nyika ino isati yavako. No angel, no human being were part of this council. It was God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ndo vaka decide what they will do ne planet Earth kana ichinge yatadza. It is called the Council of Peace. Stage number 2, Genesis chapter 1, tikuerengerwa verse 1 na 2 na 3 and then verse 26. Tuerengere ipapo. Verse 1. Yes. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Nyika yakanga isina kugadzirwa, isina chinhu. Rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika. Mweya waMwari wakanga uchigarira pamusoro pemvura. Mwari akati, chiedza ngachivepo, chiedza chikavepo. Saka panapa again Bible rinotanga with a declaration, and the declaration is God. Haritangi richiintroduce kuti kwaive naMwari. No, rinointroduce Mwari aripo in his activities, divine activities. Mabasa aMwari okusika, obukuru hwake, okuburitsa zviripo, zvichiburitswa pane zvisipo. Ndo matangiro anoita Bible.
rinotanga richiti pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Obviously ari kutanga hazi Mwari inyika. Mwari agara ariko from eternity past. Unonoka injini yemusoro inonoka. Kana uchida kubvunza kuti Mwari wakabvepi, ziva kuti waivapo, risipo ranhasi risipo. He was God. Nomba zvanzi neBhayibheri, pakutanga wakasika denga nenyika. Yes, tu yobva yati nyika yakanga isina kugadzirwa, yanga isina chinhu, rima raivepo pamusoro pemvura yakadzika. Now ndoda kuti uone kuti stage number 2 ndeyekusikwa kwenyika. That's stage number 2 muplan of salvation. That is stage number 1, i-planning. Stage number 2, i-creation, kusikwa kwenyika inoi. Saka ndoda kuti uone kuti nyika inoi yakasikwa Mwari aine ruponeso rwevanhu in his mind. Akasika zvese zvaakaita, akatarisa kudzikinurwa kwemunhu aizotadza. Therefore akatosika zvakarerekera kuruponeso. What does the verse say? It says nyika yanga isina kugadzirwa, yanga isina chinhu, pasina kugadzirika pakadzika, asi pakafukidzwa nemvura. No, void, empty, dark. Ndo matsananguriro anoita Bhaibheri. Verse 3 yoti Jehovha Mwari akati chiedza ngachivepo. This is the order of salvation. Ruponeso runomuvha kubva kurima zvichienda kuchiedza, kubva pasina shape zvichienda kune shape, kubva pasina zvichienda pane chinobatika chiripo. That's how salvation moves. Hakuna vhangeri rakakuwana uri mutsvene, hakuna vhangeri rakakuwana uri mutadzi. From darkness to light, kubva pane chisipo, shapeless to shape. Ndo zvinoita vhangeri. Rinokuwana upenyu wakabvanganyuka, rinokuwana uri pamisodzi, rinokuwana uri pakutambudzika, uri pakuchema, uri pakushayiwa, empty, usina. Rinokuwana ipapo uri mune zveusiku zverima, asi kana rauya rinoisa light, so that unotanga kusangana naJesu eye to eye mukati mevhangeri. Ndo zviri kutaurwa neBhayibheri. Saka ndiri kuona kuti Mwari paaisika waive nezano reruponeso mupfungwa dzake, in his mind. How can we make it easier for human beings kuti vaponeswe? Nomva asika zvine order yekutiko zvinokoopareta noruponeso rwemunhu. Verse 26 ativerenge ipapo. 26. Yes. Mwari akati, ngatiite munhu nemufananidzo wedu, akafanana nesu, ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, nepamusoro pezvipfuyo, napamusoro penyika yose. Saka pana pari kunzi Mwari asika zvimwe zvese, right? Kwakuzopedzisira nemunhu. Saka munhu was the climax of creation, where also munhu is the climax of redemption. Hakuna redemption pamberi paMwari kana iwe usati wawanikwa naMwari. When the gospel has not gotten you, redemption has not taken place. Kana ropa raJesu rikanatsa makonzo nemasvosve akava vatsvene, asi risina kunatsa madhure namapofu kuti vaite vatsvene, zano iroro harina kushanda. Zano raMwari rinoshanda only kana ini mutadzi ndanatswa neropa raJesu Kristu. Finally, tinoti redemption has taken place. Saka tiri kuona kuti panapa zvese zvaitwa zvazvisati zvanaka, zvazvisati zvaperera kusvika munhu asikwa. But pane chinhu chandiri kuda mukati meBhayibheri chiri kutsanangurwa naGenesis. Moses ari kunyora, ari kuti munhu paakasikwa
akatosikwa aine mufananidzo waMwari. You see now. Akatosikwa aine mufananidzo waMwari. Akafanana naMwari. Now, mazwi aya rega ndibataure nechirungu. Rekutanga riri kuti image. Rechipiri noti after the likeness. Now, image is a status quo. Unoita chimufananidzo chakaumbiwa. Achifema, achitaura, achiita sei. It's okay. That's a status quo. Waiswa uri mu state iyoyo. Ndoza zviri kureva. Munhu akagadzirwa ari mu state ye image yaMwari. Nemufananidzo waMwari. Not only that. Akaitwa after the likeness of God. Kureva kuti paupenyu pahwaizoenda mberi. Zvese zvaitwa nemunhu zvaifanira kunge zviri kumubuilda zvichimuvaka kunyanya kufanana naMwari, whether in speech, whether in sight, whether in hearing, whether in doing. At the end of the day, munhu aifana kuramba achifanana naMwari. Saka in other words, takasikwa mu state iri next to nothing but our redemption. Ndozvandiri kuona zviri kutaurwa neBhaibheri. Saka zvinhu zvese zvakasikwa, the purpose was at the end of the day it must be difficult kuponeswa, because tiri kutanga nemunhu akatosikwa nomufananidzo waMwari, anorarama achifunga zvakanaka saMwari, anorarama achida kurumbidza zvakanaka saMwari, anorarama achida kuda saMwari anoda, anorarama achiona achivaka vamwe, achibuilda vamwe saMwari. Ndo masikirwo atakaitwa. We were born to love. We were born to respect. We were born to honor. We were born to obey. We were born takasikirwa ma characteristics aMwari. That was the creation. And that was stage number 2. Stage number 3. Genesis 3, verse 15 to 17. Verse 15. Yes. Ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi. Right. Napakati porudzi rworudzi rwake, urwo ruchapwanya musoro wako, newe uchapwanya chitsitsino charwo. Mukadzi akati, ndichawanza zvikuru kurwadziwa kwako, kutora mimba yako uchabereka vana uchirwadziwa. Kuda kwako kuchava kwomurume wako, iye uchava ishe wako. 17. Kumunhu akati, zvawateerera inzwi romukadzi wako, ukadya muti wandakakurayira ndichiti, usaudya, nyika ikatukwa nemhosva yako. Mira ipapo. Toda kutenda zvikuru. That's stage number 3 yatiri kuverengerwa panapa. And this stage iri kutsanangura nyika yasikwa yapo right, vanhu vari kurarama, but yakutsanangura munhu atadza, the fall of man and the preparation yekudzoka yekuuya kwaKristu kwekutanga. This is the 3rd stage. Saka Mwari mukurongeka kwake, he is now putting things into implementation. Yet the plan of redemption. Ndo zvaari kuita panapa. Chii chiri kutaurwa pari kunzi panapa, ndichaisa ruvengo pakati pako iwe nyoka iwewe neseed yemukadzi. Iwe nyoka iwe ucharuma chitsitsino, chitsitsino chemwana womukadzi, asi iye tsoka yake ichapwanya musoro wako. Ndo patanga the implementation of the plan of redemption. Saka pane 2 points dzandoda kutsanangura pa stage number 3. Point yekutanga ndeye zvinoitwa nechitema munhu paakawa, right? Ndo point yekutanga ndoda kutsanangura. Point yechipiri, God managing sin. Ndo point yepiri ndoda kutsanangura pa stage number 3 in the plan of redemption. Saka pana pari kuti kana wanga watanga verse 1
zvino nyoka yakanga ina mano kudarika mhuka dzose, yotaura zvakataurwa nenyoka nehurukuro pakati penyoka nemudzimai. Muti wakanzi usadyiwa ukadyiwa, zvadaro akapa murume nemurume akadya, vakaona vasina kusimira. Ndeimwe nyaya iyoyo yatichataura rimwe zuva. Ende Mwari akazouya, Mwari auya akati, saka naiwe waapapi? Zvaita here ude wakura nehama yako mumba chimurayira usaite izvi. Mufana uyu anoda kumhanya kwese kwese, ada kuita zvese zvese, ari stubborn, aterere, ozoti ati gojoto, because life is a way of disciplining itself. Saka ati gojoto, wochimutora womudzosa mumba, wochimutarira woti nhai munin'ina waapapi? Paya pandaiti usadai, iwe uchida kuita izvi, wabudirira here? Saka zvakaita here? Ari benzi iwe neni ndiani? I know kuti sometimes tinoita kufila pity for the fallen young man or young sister. Aita musikanzi watakumuzira tsitsi, but aifanira kuudzwa, now that wakufa, what have you done? Wabudirira here? Any success by your methods of doing things? Mwari vanoti kuna Adam, saka waapapi? Zvikanzi mukadzi wamakazondipa ndiye akazodai. Zvikanzi koiwe mukadzi ndei chii? Zvikanzi no, nyoka yakazondidai. Nyokawo ikamhena kuti yaida kuti kudii, kuda yaida kuti Mwari makandisika. I don't know. As you can see, munzeve dzaMwari makaita noise. There was noise. Point ndekuti chitema chinodestroya. And chitema, it's a mystery. Chakavanzika chokusarurama. Mwari wakatendera kuti chitange chavhuriwa, vanhu vese vazvione kuti chinhu chakashata ichi. Iwewe kana wakagara apa usati wagutsikana kuti chitema chakaipa, une problem, une dambudziko. Tina dokta anonzi Dr. Jesus atofanira kutumira kwauri ashande newe. By now munhu wese akaberekwa nemukadzi anofanira kuzviziva kuti chitema chakaipa, because chitema chinodestroya physically. Body yemunhu inopera, inoparara. Vazhinji vakanditarisa, I know kuti muri kurarama nemapirits of anything, right? Kunemi vasina mapirits, but mabhonzo izvozvo ari kupfupfunyuka, ari kuora, they are aging. Bvudzi rako riri kuchena, ndebvu dziri kuchena. That tells you sin destroys. Chitema chinokushanda zvekuti unoparara. Vanotsanangura vanogona kuverenga nekumezha capacity yebrain, vanoti tiri kuoperata maximum yacho iri 15% of the brain ability. Vana Adamu vaifaya at 100%. Iwe neni, we are now operating at this level. Na Adamu na Eva vaitamba ujaya uhu vari kuma 200 years. Inenge rijaya, inenge rimhandara asati akurogwa. Iwewe at 33 years wambuya. That is what sin can do. Chitema chinodestroya, chinoparadza physically. Muviri unopera. Inzwai vatete, at this moment you look very beautiful, right? Very beautiful. Mabhuru ari kubonderana pauri, nzombe dziri kudamburana nekuda kwako. Asi zvizive, one day uchagwadama, uchagwizimba pamabvi, nokuti chitema chinodestroya physically. Ona kuti maziso achaoni, nzeve hadzichanzwi, maoko achagoni kusimuka, wakuita zvekusimudziwa uchiiswa pamubhedha. Chitema chine honye dzinodya uchifamba. Chitema chinodestroya socially. Chitema chinodestroya socially.
And that's why uri kuvenga mwana wamai vako. That's why uri kumuitira zvakaipa. Handitotauri mutogwa usingaziva wanoshanda naye. Ndiri kutaura vamai vako chaiye. Baba vako chaivo. Mai vako socially, you have nothing to do with them. Ndiri kutsanangura why there's divorce mukati meimba yako. Ndiri kutsanangura why baba vako namai vako vakarambana. Iwe wanherera. Chitema destroys socially. Chitema chakaipa. Chitema chino destroyer intellectually. Ndatokudzai kuti pfungwa hadzisiri padzaive pakusikwa kwavanhu. Ndosaka taane matems anana dofo muzano raMwari hamuna dofo. It's because sin destroys intellectually. Chitema chino destroyer spiritually. Iye zvino unongonzwa kuti kunamata kwacho hauchadi. Pakapinda pastor mumba menyu achida kunamata unongonzwa kuti hausi kunzwa kuda zvemunamato zvacho. Ndo chinhu chega chaunonzwira usimbe. Ndo chinhu chega chaunonzwa kusada. Pakatanga kuverengwa bhaibheri unoita shani, unotarisa pasaidi pakakombeiwa. Kuvhura TV nekuverenga bhaibheri unonzwa uchida kuvhura TV bhaibheri haudi. Kana muredhiyo mukatanga gospel songs unochinja kuchuna kubva ipapo uchienda kune zvimwe. Why? Because chitema chino destroyer spiritually. But even though iwe wakasikwa uri a spiritual being, there is a desire in you to love a superior being and obey him. Chitema ndakachiona. That is why nyika ino yakunzi nyika yechitema. That is why nyika yezvirwere. Iye zvino uri kutadza kuenda kuchurch kune vamwe because of sin that has brought coronavirus. Chitema ndo zvachinoita. It has localized us and locked us and packed us in certain corners of life. Ndo zvinoitwa nechitema. Chitema chakuda a certain number of people kunoviga mai vako. Vamwe vese havachadiwi. Chitema, this is what it can do. Chitema, imba yawakagara iyoyo musofa mamuri mai na baba imo mamuri ine mapaipi eswage. That is sin. Because dumbu renyu riri kuora mukati richindorashira mutoilet. Vekanzuro vati isai mapaipi ekuflasha tsvina inobuda mumunhu daily. Ndo zvinoita chitema. Chitema chinounza poverty and misery, injustice. This world has been turned into a war zone. Ndo zvinoitwa nechitema. Saka ndoda kuti uzive kuti mu plan of redemption Mwari nekuda kwechitema has come up with a management system. Ndo yatati chiverengerwa. Iri kunzi number 1. Mwari akati kumukadzi, from now uchabereka vana uchirwadziwa. That pain, right? Pain of the pregnancy, pain yekubara, it's a management system yakaiswa naMwari muna mai kumaneja chitema chakurarama malari. Zvikanzi kumunhu uchadya zvokudya uchibuda ziya nyika yatukwa nekuda kwako, unomukira kuona zvakatukwa, iwe uchibuda ziya kushanda zvakatukwa. It's a management system yakaiswa naMwari kumaneja kapengero kechitema mauri. Inzwai vana mai, nobva panzi kuda kwenyu kuchava kumurume. That's why doesn't matter, your beauty will not count unless there's a man who recognizes it. Kunaka kwako hakuna anabasa nako kusvika pane murume anokuti ndinokuda. Hakuna zvakunokaunda. Kuda kwako kuchava kumurume. There is a desire to be married in you. Zvakaiswa naMwari. It's a management system. Teerera munhu waMwari, kana uchida kukoopereta naMwari, teerera kurayira kweshoko. Inzwai vana mai, zvisei pasi pevarume.
It's a management system yakaiswa na Mwari mamuri to submit to your husband, one husband. In management system, tereva na baba, it's kushanda. It's a management system yakaiswa na Mwari chitema chinokuviringa chinodava na baba vanoswera vachishanda. By so doing, you manage sin in yourself. Those who talk on the shoko ra Mwari. Saka that was stage number 3. Kudona kwe munu, kudona kuwa kutadza. Nomba person zipa verse 15. Asi seed ye mukadzi. Mwana we mudzimai achatswanya msoro wenyoka. Then the promise, the gospel of the first advent yakaparidzwa na Jesu Kristo na Mwari baba pachawo. Ndo akaparidza kuti Jesu achauya. The seed ari kutaugwa ndi Jesu Kristo. Ndiye mwana wemudzimai only aizouya opaza musoro wenyuka and destroy the devil forever. Ndo saka John 3:16 yatiye nokuti Mwari akadanyika akaipa kumwanakomana kuti aninana anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. My brother, my sister, pawakagara nepauri, it is my prayer that panopera mharidzo inoi mumusoro mako ngamunge maumbiwa kuvenga chitema nekuda Jesu Kristo saishe namponesi. Regai ndi svike nemi pa stage number 4. What I want to do with you is I will tell you stage number 5, 6, and 7, and then leave those. I will just tell you that stage number 5 inotaura nekudzoka kwa Kristu, the second advent of Christ. That is stage number 5. Ndati ndichatsanangura stage number 4. Stage number 6 i 1000 years takudenga. Jesu auya kuzotitora as we rest from our labors, reviewing the plan of salvation. Iyoyo is stage number 6. Stage number 7 is stage apo Mwari acha destroyer chitema, rufu na diablos. Zvese zvichiparadzwa. Ndo stage number 7 yekupedzisira. Now stage number 4 is stage yekuberekwa kwa Kristu, yekuuya kwa Jesu, yakaparidzwa na Mwari pana Genesis 3. Ndo stage number 4 inonzi the cross and the crucifixion stage. Is stage yekuonekwa kwa Kristu arembera pamuchinjiko. That stage number 4, it is the climax stage of the plan of redemption. Tiri panerino pasi stage iyoyo Bible inotsanangura kutiko pana Mateo chapter 27 verse 46 inoti Eloi Eloi lama sabachthani. Ndo kuti Mwari wangu mandisire iko. You see, this is what sin can do. Chitema separates from God. Achina respect, achina basa kuti mwana wa Mwari, achina basa kuti ndimufundisi, achina basa kuti ndiyani. Kana chapinda mauri, you are separated from God. That is what sin can do. But muzano, reruponeso, it was a separation to reconciliation. Kwaya kuparadzanisa kuti abatanidze. And but this stage, what you want to know is time yakaseparata from BC to AD. Yakatsemuka nepakati. Zvimwe zvauda kuti uzive on this stage ndezvekutiko pasi rese rakaenda kucensus. Caesar Augustus akaverenga vanhu vose, pakaita economic demand yekuti vanhu vese vaverengwe. Nevaive mumimba vaifanira kuverengwa. This was the stage. Past stage E, vana vese 0 to 2 years in Judea, they were slaughtered. Vakaparadzwa. Inzwa munhu waMwari, when Christ died, pazuva raachadzoka pane vana vakafa nokuda kwezita rake vachaitwa revealed kuti vana ava they were made sacrificial lambs.
pastage iyoyo inzwa pakauya Jesu panyika, nyika yacho yakadengenyeka, zuwa rikasviba. This stage was the stage, the deciding stage. Apo Jesu akadaidzira, Eli, Eli, lama sabachthani. Can I wind up? Can I finish up? Listen, my brother and my sister. Wakaramba nemurume, it's okay. Ausati wafa. Wakaramba wakadzingwa kubasa, it's okay. Ausati wafa. Vedzinza rekwenyu nekuti wakunamata, vakatoku disown. You were excommunicated from the family. It's okay. Ndati wanga uri kudiaspora, you were deported. It's okay. Namo yako iwani, only kana warambwa na Mwari. That's where your problem is. Kana warambwa na Mwari, wakudaidzira Eli, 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 lama sabachthani, then you are in serious trouble. Asikana usati warambwa na Mwari, usati warambwa na Jesu, denga risatira kuramba. Don't worry nevakakuramba. They don't put a price tag to your life. Inoiswa na Jesu, inoiswa neropa ra Jesu Kristu, inoiswa nokumuka kwa Kristu, nekukunda kwa Jesu. It is my joy kuti ndikuzivise wakagara ipapo. The gospel is an extension of stage number 4. Kuti rikusvikire uri mumba wakagara mumba mako, kuti utende kuna Jesu, umude nokumufarira. Mwari vakukomborere, vakuitire zvakanaka. Ndinotenda kuti wabatsirikana. Now you understand God is in control. Nemakai ngabvere usweni tinamata. Baba wedu vari kudenga tinotenda nekuti zano reruponeso makarigadzira in a unique way. You have put everything according to stages. Stage E, stage E, stage E. Tasika pa stage number 4. Apo mwanakomana wenyu akarembera pakati pemupasi, akasungirirwa kumatanga, akadaidzira Eli, Eli lama sabachthani. Tinoona mata panguva ino, nyika inotiramba isisina inesu kuti ngatirambwe nenyika, asi kwete naMwari Baba. Tigamuchire muruoko rwenyu patinosarenda upenyu kwamuri, nemhaka yekuti tinako kutenda nekudayira kuna Jesu ari mwanakomana waMwari. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atingitarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ndava mumatambudzo, muchinjikwa unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosimbira simba redenga. Mune upenyu
mchinji kwa Yesu, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari.